Isabel chichazunguza Zimbabwe chamakabatira muri yeZimbabwe chiri kurema nhasi chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya ndinaye pano muri yeZimbabwe yepa pano pamfombi Harare Mufakose ne patinoshevedzera muri yeZimbabwe ndofunga kuti 40 kilometers takupinda Mbete Bridge Lutumba right pano pa airport mukoma KP murume akaroora mukadzi kana kuti regai ndingotaura ndichitiso mukuasha akakecha ambuya patashline ambuya vachibva pfuma beyond deep down beyond deep down beyond deep down Pull man selector. Icho kwadi muri yeZimbabwe paka Harare Mufombi Mufakose. Munokwanisa here kuchipedza ini 2 minutes. Achikapera asi ndingangovavimbisa mukoma KB kuti kana takuzoenda paLutumba takuda kutopinda Mbete Bridge apa murume angari mukati mekusenzera kunze kwenyika ku South Africa kwa yes achigara ari ikoko aine vana 2 nemukadzi wake akauya musi wa 2 February achiti ndadzoka kuzogara pamba zvachose ndokushedza sabhuku ndauya pano matsotsi vari kuwanogona kumufurira vanogona kuti aite sina basa ndiri kukumbirawo sabhuku mukuunganidzire vanhu pane zvandinoda kubvunza okay sabhuku ndiri kuunganidza vanhu ndobva ndi sabhuku shukuru ndinaro nderekuti pandakanga ndisipo pano aisi mhosva ndakanga ndisipo mukadzi wangu mwana mudiki asi budai pachena moga kana kubuda kwenyu kuri pachena kuripo aisi mhosva budai pachena zvakazoitika zvacho mukoma KB zvakuitika pakuva inoi iri ndifo ndo zvaita kuti ndive nenyaya panapa Baba Isabel pane zvakuitika pakabvunza murume uyu kubudikidza kana sabhuku kuti hapane rakatamba nemudzimai wangu hapana kana hwana akasimuka vafana vechidiki vakatosimuka vakatanga kuimba vachitanga kuimba ipapo vachitamba chimwe chakaratidza vanhu kuti ipapo vafana vakuimba kwavari kuitawo vane zvavari kuziva kuti zvabhondoka gejo icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndingorova dhunge kusonda kwechembere babati ndiretenderai ndingodzitsudzura dziri mbiri dzakateverana muri yeZimbabwe pana panyaya ndinayo panapa ndiri kutanga pandakatangira nozuro pandakasiyira nozuro ndiri mukati mekuiva ndichiti mukoma KB pane zviri kutaura vanhu vari kuchema vachiti vamwe hatikwanisi kuenda kumaofisi pamusoro vamwe tiri kutosvika kupindamo tichifungidzira kuti kupinda imhosva asi ndinokuvarira kusaziva pekuenda uyezve kusvika kukupinda ipapo dzimwe dzenguva ndikapinda imomo ndichanzi ndakanganisa ndikogara ndakamakwa sedzimwe nyaya dziri kuitika mumadzimambo nemasabhuku kuti ndikaitirwa zvimwe zvinhu nemukuru ndikaenda kunoripota ndakanganisirwa nasabhuku mangwana kana sabhuku iyeye anogara kugara akandigara bhobho achingoti gore rakati wakandiita zvakati ndinoramba ndiri muranda nyaya yavari kutaura ndeizvi vari kuti mukati mekurarama kwedu tine vanhu vanosvika matiri vachigara matiri vatinoziva kuti uyu akambenga ari mupurisa asi kozvinozvo hachisiri mupurisa hatisi kuziva kuti munhu akambenga ari mupurisa kana asisiri mupurisa anoshanda kubva papi kusvika papi zvichienderana nekumbenge ari mupurisa okay vari kuti tine kushungurudzika kumwe kwatiri kuitwa tinogona kutorariswa pasi kutorohwa proni kutobvisiswa mari pasina kwatazoenda nenyaya yekuti akambenga ari mupurisa chii chaitika kuti nyaya iyi izosvika kwamuri chaitika ndechekuti mukati mekugara vanhu ari kuti izvo tine munhu watiri kugara naye mukati menzvimbo medu taichiziva kuti mupurisa but tanzwa nekushungurudzwa tikada kuda kuvhoisa kutaura mashoko anotora foni ofona achitotaura kuno mumwe mukuru watinotoziva kuti uyu ndiari pabasa ivo pachavo language inenge ichiwirirana chikonzera vakamboshanda vese inini ipapo ndinenge ndiri mutorwa right kureva kuti handichisina simba zvese zviri kutaurwa ikoko zvechigamuchirwa asi kuno kuti tinenge tanzwa nekubatwa zvaitika kana kuti zviri kuitika kupi zviri kuitika sofa ndine nyaya dzinosvika 7 dziri kuitika izvozvo kunzvimbo dzinoti kudini right dzakawanda dziri muHarare 1 Gweru ne2 iri kunonzi kulala pansi ndo dzasvika kwandiri munhu uyu vari kuziva kuti anga ari mupurisa weZimbabwe Republic Police asi akaritaya kana kuti akasiya basa ende atori nenyaya yaakatomboenda kuseri yakakonzera kuti anzi basa rapera akatomboenda kukoti right vanhu ava zvavari kuti vari kushungurudzwa chii chavanenge vaita kuti vazoshungurudzwa right vari kuti ivo dzimwe dzenguva mhosva dzimwe dziri kunenge dziripo vanogona kana kutosvika pamashops vosvika voti izvo
tinoda kuona mapepa akakwana panapa kana kungoti kozvinozova anetsike kungoti vachingosvika tiri kudawo dzedu dzavo dzei tiri kudawo dzedu vanofanira kutomupa mari achidarika kana usina zvawaita nokuti iye ari kuziva kuti muri kuziva kuti achisiri mupurisa anobva ati rega ndibate vakuru vangu obva afondera wamunotoziva kuti achiri pabasa right akangodaro chete mese kuno kumatochukuka mabhonzo asi anenge achishanda makateresana naye ndiye so vari kuti harichazivi kuti iye munhu anoshanda kubva papi kusvika papi nokuti isusu hatizi mapurisa asi pachiri tinogona kutoshandawo nemapurisa asi uye akambenge ari mupurisa but maitiro ari kuita matiri hatichazivi. Vanhu avo vakashungurudzwa vakamboendere kupolice station kunobvunza kuti pane zvakaitika zvakati munhu uyu achiri kushanda here anofanira kufafaidza ichimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati makufamba paka gokwe mateta gokwe chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe yandiri kutaura pana ndiri kutaura ndiri mukati mekufafaidza ndichitaura nyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi gokwe mateta 2 ndiri mukati mekutaura kana muchiziva mukoma kebhodho kune vanofamba nenheferinyuro yedu nyaya yatikambotaura yemurume akawanikwa ari murwizi achitsasana nemukadzi wemunhu wekutorerwa trauzi neshiri. Hei, ndoziva kuti nyaya iyi makaitaura but pava nenguva ikoko manje ka ndokunonzimba rwizi rwandiri kutaura variko kumaticharizo munonzi muna lutope right ndapinda ipapo mukoma KB pamateta ndojamba takapinda mukati menzvimbo inonzi lutope ndichienda mumateta 2 imomo right mune nyaya yakaitika mukoma KB nyaya yakaitika ndiye kudai muna amai vanogara mumatete mbuya vane 90 years dzokuberekwa vanogara nevazukuru avo mbuya vakati vakarara varomba mavo unzwa mumba mapinda munhu asi dhoo vakakhiya ndokuti ndiani shoko rinorwadza ndiri kuti munhu akapinda mumba umu vanhu mangwana makuseni vakutarisa mushure mekunge mbuya vataura kuti ndozvaitika pano vakatoona kuti cheya yakanga yakatomiswa pahwindo kureva kuti munhu akamira pacheya ndobvapinda nepahwindo achibvapinda mumba right shoko rinotaurwa nambuya rinoti vakanzwa kunoti hei nyararai ndibatei kureva kuti aiti kuna mbuya ndibatei paiti ndibatei aida kubatwa mitezo wakavanzika achipedza kubatwa mitezo wakavanzika ndokubva atora mbuyava ndokumuvaita mudzimai avaita mudzimai achibva ati mune foni here ndikuda foni ndiri kuda mari ndokutora zvinhu zvakafanana nehupfu ane zvinhu zvakanhonga mumba kutora mumba imomo ndokuti bhegi rake ndobva arowa pasi arowa pasi mangwana mbuya wokuseni ndokumuka ndokushedzera vanhu vachibva vaungana kudaro kusanganisira sabu nevamwe munzvimbo ndokubva vapinda muruvazhi ndobva vaona tsoka kuti iyi ndio tsoka iyi isiri yepano yapedzesera kupinda usiku panapa right ndobva varonda tsoka iyi ndokubuda muruvanze vachibuda muruvanze ndokuona kuti tsoka idzi dzatu ndokudzironda kana ndisingakanganisi vakakwanisa kufamba 7 to 8 9 kilometers vachironda tsoka kunosvika vanosvika pamba pavakati ndopapinda tsoka ino ndobva vabata mumwe murume ipapo vamubata kudaro kusvika vataura naye kusvika pataurwa nyaya yekuti zvinhu zvakabiwa zvakatowanikwa kunzi zvechokwadi zvinhu zviri apa izvi ende zvaiva zvambuya ivavo. Regai ndikubatei munomo Papa Isabel todzoka tichiendera mberi neicho chekugokwe. Papa Isabel varimo muchirongwa Bhoshongora segment manga muchitsudzura chekugokwe right vemunharaunda varonda tsoka vatevera tsoka kusvikira vasvika pamba chii chakaitika nemapurisa emunzvimbo kusvikira vasvika ipapo mukomana uchibva mubata kusvika mukomana patobuda kuti zvinhu zvakatorwa zvechokwadi zviripo asi murume uyu vakada kusema kuti manga muchifamba muri vaviri umwe ari kopi wandiri kutaura izvezvo ari mumaoko wemapurisa right zvadaro pane 1 akazotsvakwa mwana uyu akatoonekwa kuti anga arimo mukati menzvimbo ende chinorwadza ndechekuti mwana komana umwe wechituwa chona uyu atove mwana wemumwe munhu akambenge ari mupurisa munzvimbo asi izvezvi vakamirawo basa ende mune zvakanaka alright vatori pamuchandigere vari kutozorora so chairwadzawo ndechekuti munhu ari kutaurwa apa ndomwe atori mwana wemumwe munhu mutemo kusvikira baba vake pachake vati ivo aiwa hazviitika ini ndakakura ndichita zvakanaka ini ndakakura ndichizikana mune zvakanaka ende manext door nevagarisani vaitozoripota kwandiri zvakadai zitozvifambisa sei ichokwadi hatikanganisirwe nzvimbo
pachavo kusvika kutora mwana uyu ende mwana achibva aendeswa kumapurisa. Mwana aenda kumapurisa muri yeZimbabwe akasvika akataura iye pachake akati izvo handidi kuti nditaure zvinhu zvandisingazivi, ndoda kuti nditaure chokwadi changu. Nokuti murume uyu akabatwa anova ndiye akapinda mumba akarepa mbuya ava. Munhu anozivikanwa kuuya munzvimbo achishanyira hanzvadzi yake akaroorwa imomo. Iye agara imomo. Pamba paakazowanikwa ari kana kuti midziyo yakabira gogo yakazoonekwa iri pamba paanga ari ndepani? Ndepane imwe nzvimbo, asi ari mukati mekuzama semunhu ari kuviga-viga. Okay. Right, zvadaro mwanakomana uyu wechipiri uyu akatorwa nemapurisa ndokubva aenda pamabhesi remateta. Abva ipapo achibva aendeswa kwamanoti police station. Ikoko ndiko akasvika achitaura achiti ini rega ndikuzivisei, mukomana uyu ndaifamba naye, zvandisina kuziva ndizvo kuti ndinoziva kuti munhu uyu ane hama dzake dziri pano. Akati rega ndimbokona apo ndiri kuuya ndiri vanhu vanoda kutaura nawo. So ndakaramba ndakamumirira, ende ndakamumirira zvechokwadi kusvikira adzoka ndikutanga kufamba naye. Ende nemiwo munopupura kuti pamakatanga kuona ndipapi, mumusha here kana kuti kunze kwemusha. Ende chibvunzai munhu akapindirwa mumba naye akabatwa chibharo, kuti akaona vanhu vangani, akabatwa nevanhu vangani. Munhu wechibharo achibatira kuti aiwa munhu akapinda mumba mangu anga ari 1. Kusvikira munhu uyu polisi yati ichange ichigara naye pasi ichitaura naye ichita sei, but mukomana akabadzorerwa kupi? Adzorerwa kumba, but akapinda nokurepa mbuya va90 years. Kutaura kudo kwatiri kuita aruma kwemapurisa. Inyaya yakaitika kugokwe kunonzi Matita 2. Iye murume akabatwa nemhosva ari maoko emapurisa izvozvi pachitwa katsvakurudzo ari kufungidzirwa kuti akarepa gogo ava akura sei? Aiwa munhu akura. Kana sikakanganisa anogona kunge aruma 30 to 35 years. Ane mhuri. Hapana anoziva kuti kwaanobva ane mhuri here, nokuti anoshanya kune hanzvadzi yake. Paakarepa gogo ava anga ava nemazuva mangani ashanya munzvimbo iyi? Vanhu vangachomuona ipapo, but anogara achiuya. Anogara achiuya. Zvinhu zvaakatorera gogo zvinosanganisira chii? Zvinosanganisira zvinhu zvakafanana nehupfu, kusanganisira dzimwe hembe. Aingotora zvinhu kunyanya kuchikafu kwakanyanya kutambira. Gogo vanogara nani? Gogo vanogara nevazukuru vavo vadiki vanotoenda kuchikoro. Vanga varimo mumba imomo? Vanga vari mumba imomo. Ya, zvakaoma. Gogo vakaendeswa kuchipatara here? Gogo vakaendeswa kuchipatara vakanoongororwa kuti zvakamira sei, ende vane madhezi avanopiwa nemapirisi avanopiwa kuti vaongororwe kuti hapana zvakanganisika pavari. Asi gogo vakakuwara. 0713-938-538 0713-938-538. manzwaka cheavo vari kushandisa kabasa ravakamboshanda kudhara kutorera kavanhu mari dzavo pamwe chete neicho chekugokwe. Muri kuti kudiniko muri yeZimbabwe? KB kwamusana mapurisa akatosungwa anyanya kubvisisa vanhu chioko muhomwe, vakatobvisisa vanhu mbudzi nematoki kwamupandira. Hanzi pane mapurisa vakatosungwa vabatwa vachiita nyaya dzichioko muhomwe. Mutemo chaukanakira rambasa kuti unoshanda ikoko. Right. Baba Isabel, murume uyo angapindwa nei? Ameno ngoma kebe. Kaunti nditi inzara, nokuti paakapinda mumbomo chakanyanya kutura zvakawandira kuchikafu. Asi akazotora zvakare mai ava kuvaita mudzimai. Chakatanga kuita chii? Kutora chikafu here kana kuti kwabata chibharo? Akatanga kuwabata chibharo. Ya, zvakaoma. Zvakazvitika. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Rega ndibva ndapinda. Nyaya ndakupinda nayo pana pamukoma KB. Inyaya yakaitika kungezi. Kungezi muri yeZimbabwe kune mhuri amai nemwana ane 3 months. Vakangomuka vakafa vari pambedha. Maitikiro kati nyaya yakafana neindiye kudai. Mamukiro kati vakafa. Baba vepamba apa ndiri mukati mekutaura nehama yemufi kuvakadzi. Anoti murume womukadzi uyu anosevenza kumaini. Okay. Amai vari kumba vana vachienda kuchikoro. Vanoti zuva iri rakaitika zvinhu izvi. Baba vepamba pavakanga vatobva pamba vachienda kubasa. Vana vakaenda kuchikoro. Vana vaenda kuchikoro. Vachidzoka vana vachipinda mumba. Vanoti ivo zvavakasiya amai vakaita pavakarara ndo zvavakadzoka vachiona zviri izvo. Vana ndiri kumhanya panekizito. Uye musino zvakaita mambana pa vakamira sei. Vana vachibva kuti munhu aita sei? Afa. Murume ndikutaka kufonerwa. Mafonerwa aitwa murume anga atopinda pasi pemugodi anoshandira underground. Achidzoka kuti abude akaona phone call yake ina about 30 missed calls. Achipiwa kuti chii chaitika icho kusvikira phone radavira paakatozoenda akatora munhu atotakurwa atoendeswa kumushari. Hesh. Ndozvaitika kudaro. All right. Inzwai muri yeZimbabwe. Mutumbi wakatakurwa uchibva waendeswa kumushari. Kune imwe female pala. Vaendeswa ikoko. Ndokupiwa madaizi nemadhisi ekundizwa. Post mortem iri kuitwa musi wakati. Right.
ndoda kuti muninzwisise hongu vanhu vakafa but hama dzemufi dzanga dzina kuchema kwadzanga dzinako kuti pamusoro pekufirwa pane kumwe kuremerwa kwatakuita hama dzemufi dzichitaura mukoma KB vanga vaine 3 days kwavakaenda kufuneral parlour nemadays akataurwa kunzi pachatiwa postmortem panga pane nguva madays ari kure panga pachichajwa kuti bhodhi imwe neimwe yaichajwa $30 pazuva kambani inoshandira murume uyu inoti iyo hama yedu munhu anotishandira semurume mukadzi wake kana murume afa ane nguva nemwedzi yaanowanawo zvinobva kukambani yozovhara right asi hama yedu yatinoshanda naye kana yafa ndiyo yatinobatsira asi ndeumwe wedu kunyangwa firo nevana regai timomubatsira good kambani yakazoti madhetsi kwaiswa atichakwanisi baba Isabel madhetsi anga akawanda sekuti mazuva anga akawanda sei paifanira kuzoitwa postmortem anotodarika 2 weeks zvadaro mukoma KB kambani chibva chiedzera kuti tanga tafunga kukubatsirai asi mazuva aya awanda atizomagoni uye zvichiro tikabatsira hama yedu tinenge tichiti paanenge achishanda tinozobata mari yedu but kana yawanda sezvizvi aichaiti isusu takugumawo ipapa pa 3 days panga pane $180 vachibva kuti vaguma kudaro veukama vakati izvo isati tazvikwanise ndokuenda kunokumbira kuti vedu we isu veduka postmortem icho hatichaidiswa nokuti hatizokwanisi kubhadhara hama yedu atofa kudhara zvachabuda pafa hama yedu wangu hazvino zvazvinotibatsira hazvimutse munhu asi mutemo unoti munhu ngaitwe chi postmortem but isusu mari yacho hatina madhetsi kwaiswa mari iri kuwanda toita sei kusvika iyo funeral parlour kuti no tinogona kukurifeya kune vamwe vakafanana neava kureva kuti vakatonzwisisa kuti vanhu vari kuti havana chi havana mari ndobva varifewa kumwe kwavakaenda kwacho kwavakaenda mukoma KB vari kuchema nenyaya yekuti tichibvunza mamwe madhoktors nevamwe vanoshevedzera kuti maminutes nenguva inoitwa mapostmortem inguva isingashamisa but vanhu vari kuita makiu mukoma KB vane hama dzevanhu vakafa vakamirira mapostmortem unotosheya kuti nemhaka yei asi variko vanhu vari kuzonyukurwa mumashure mevamwe vanhu vachinzi postmortem yavo yaitira asi vakateva kumberi isina kuitwa mapaona patikuenda ngoma KB yes ndiri kwanzwisisa chii chiri kumisa mapostmortem variko iri vanogona kuti batsira mumboongorora kuti muone kuti vamwe vanhu kutori nevanhu vane ma3 months kwakaisiwa mutumbi kuri kubhadharwa asi postmortem haisi kuitwa amwe akauya ne3 days postmortem yakabva yaitwa ngoda kuziva vanhu kuti ndezvipi zvinokonzera varipo iri anonzi kana afa nenzira iyi anoitwa postmortem asi kana afa nenzira iyi anonzi ngaamboita kure nokuti kugara kwakaita munhu kumochari kunoda kubhadharwa ende zviri kubudamo vari kuti hazvimutse munhu asi kana uri mutemo ngauitwe hatikwanisi here kupiwa nguva yekuti sevanhu vari kuchema ziva kuti kana munhu afa tiri kuchema panodiwa chikafu panodiwa zvese panodiwa futi mari yekunobhadhara postmortem kana kuti mari yekubhadhara kwakagara mufi kukana ndichipiwa 2 months 3 months ndichibhadhara munhu akafa zvinobatsirei kosei abva kumashure kwangu ndine 2 weeks munhu asati itiwa postmortem asi ane 3 days achitiwa postmortem otobvaenda pane kunoendwa here kwatisingazive vamwe saka izvozvi mutumbi wakavigwa here ausati postmortem haisati vakapiwa 2 weeks paka Zimbabwe chiri kuti kudiniko chezimbabwe ichi chandiri kutaura pana pamukoma KB ndiri mukati mekufamba zvangu ndiri mukati mekutenderera dhuma nemwe munhu anoita munandakazi anoita zvechivanhu right zvikanzi bhozho handizivi kuti paifanira kuti paitwa mutemo mukati menyika iri kana zvichiongororwa panyaya yeupenyu neutano hwevanhu nyaya yavaitaura pamukoma KB vaitaura pautano munhu anonzi muprofita munhu anonzi n'anga munhu anonzi pasta vanhu ivava vakuru machichi vafundisi vanhu vese vanomhanya neupenyu hwevanhu ndizvozvo vari kutaura kuti kubva kare zvinhu zvakafanana neusabhuku zvinhu zvakafanana neumambo chese chinotungamirira vanhu munhu anofanira kuita zvokugadzwa asi anogadzwa nani okay zvikanzi bhozho sokutsvaka kwaonta nyaya enda pacherere gare riri muzimbabwe haushayiwa tsika mutanda
aushayiwa muprofita aushayiwa mafundisi vakavharirwa vari mukati michere vakaparamuswa vanosipomerwa vanhu ivavo ndo vanounganidza vanhu but ndo vakazara kumajere chiratidzo chokutizvo nhasi uno munhu akangofoira kuchikoro chete akangomira chete akangoona open space akutomutsa cheche vanhu vakutoparidzwa vanhu ivavo mukateerera vamwe vachona umwe wacho akangotora jira rerezwa akangofuka chete akutobatsira vanhu hakuna here kunofamba inspection yekumbofamba kuteerera vanhu kuti ari apo uyu kubatsira kwari kuita vanhu upenyu mhani hwevanhu uyu ndewechokwadi here akabva kupi nemhaka iri n'anga nemhaka iri muprofita ndezvechokwadi here ane tsamba here paakawana tsamba ndiani akamuvheta vabatsiri vanofanira kuvhetwa zvikanzi mukoma kb vabatsiri vamwe vashona vari kumajere uko vari kutobatsira vanhu mumatare madzimai ari kubatwa repukesi mumatare mabasa ari kubata madzimai muimba yekereke muimba ime101 so ndiani akamusarudza kuti ndo basa raari kuita iri chiratidzo chocho ndechekuti munhu asiwe chokwadi asi toziva sei kuti uyu ndewechokwadi uyu ndewe manyepo papa Isabel ipapo mukoma kb ndosaka chinzizo kune mutemo unovheta vanhu ukuti ukanzwa vako kuti iwe kuita nezvakatiwe vane zvavakaona pauri kunyange vakakuona uri wechokwadi but vakazokona kuti wakanganisa vane kutorera matsamba ndo vazara kujere but ndo vabatsiri nokuti ndinoziva kuti zinata iripo pakuona kuti vanoshandira ava pachivanhu chedu vane mapepa akakwana vari kumboziva here kuti n'anga dzawanda sei mukoma kb right ana godobori mamwe ma7 years mamwe ma7 years echo vari kumhanya nechimuti asi hatingarambeni age pamwe mweya wamugara ndonguva yavada kugara pari but ndizvo here zvavari kuita amen regai tinzwe kubva kuvateereri vateereri munoti kudiniko neicho chasimudzwa kana bhozhongora chezimbabwe yose 0713938538 mapasta vanenge vane machechi ava vana godobori vane matare n'anga vanatsika mutanda vari kugadzwa nani sei tichizonzwa kuti ningi uya akazobata mukadzi wemunhu chibharo akazoita zvakati akazoba asi vai vanochema vanoti ndiko kutizira ikoko ndokwekutizira makadzi vanoenda ikoko vachitizira vachiti kunoku zvakaoma ikoko yataurwa nabhozhongora postmortem haibhadhare kuitwa kwayo uye nyaya yacho kana ine polisi mukati polisi ndo inofanirwa kakufambira nyaya kuti ibhuke in time kuna dokta oku hospital either chitungwiza kana parire nyatwa hospital mapurisa anzi mapurisa neari kuda kuitirwa postmortem pamwe okay mapurisa nekuri kudaka kuitirwa postmortem ndokune hore vari kudaka kudyira vanhu avo mariso zake get busy ini ndo basa rangu remochwari attendant and amwe mortician anditika doctor ndinonzi Anesu Mawire ndovanoziva zveko hanzi haibhadharwe handitika postmortem alright kana pane mupurisa ngafambire kubhuka postmortem iyi nenguva amen muri yezimbabwe tibatsirei tinzwe 0713938538 0713938538 hama messages bogus police ka hokoyo neshamu ine munyu ndinonzi bata piwa ku Stone Ridge kudemo baba Isabel regai tiyambire vanhu Maria unogona kudzingirwa basa waida kuita corruption wada kuita choko muhomwe inogona kunge iri $5 kana $10 mai just imagine washanda 19-20 years uri kutarisira kuti nguva shoma iri kutevera ndokwanisawo kuendawo pamudyandigere handitika wopiwa kapakeji yako wobva wadzingirwa $5 kana $10 ukadzingirwa $5 wobva pamudyandigere woenda pamudyandakamira unobva pamudyandigere woenda pamudyandakamira